Mapurisa akaita sei? Iheti dziya here dzinowavhiringidza musoro kuti kana wangoipfeka chete ratova dununu. Why are they matununu so? Kulien TV. Atibatike zvechopu chopu. Right, Kulien. Zvise. Sorry. Ndine nyaya panapa ya maringe nemafambiro anga achita zvinhu muHarare umu. Ndanga nchiti tidai so. Unova vamwe tisina nhamba dzana nyoka yemabhunu. Zvimwe zvacho zvanga tiroesa nemapurisa achitotiita kaunda inyaya yekuti zvese zvatata kuita tanga chisa pasocial media votobva vaziva kuti zvakaitwa ndezvizvi because social media haizoketi kuti vavengi ndevava. So I was thinking kuti deno ava vakomana ava vatsvage kuti vanhu vanobva kugrinora votsvaka munhu wani wavanenge vachikomunicata naye wavanongotaurira munhu iyeye kuti chisai pagrupu renyu, isai pagrupu kuti tiri kusangana pakati handizvo right. Vokuchitungwiza ndizvozvo, vokuku ndizvozvo, kuku ndizvozvo, voto kana vakuudzana manje anenge ama direct calls. Vakomana vaya vanozongoona pamwe vanhu vasvika pakunge muchitonyatsozikamwa kuti iko zvinezvi muri kuinda pashowground kana kuti muri kuinda papi apa papi pese pese mune vanhu vanogara vatigarira. I think that much tinobuda kana tikadero because tata kugarirwa tichibva kuno kuchitungwiza uko tata garirwa takomberedzwa kuti tichaziva kuti mapurisa zvaakabvuma demonstration iyi vanesu here kana kuti ndei kwete. Tozonzwa vamwe vari kwavari votifonerawo vachiti mapurisa ari kutouya nemvura dzinovava nemauyu nema tear gas. But now zvatipa futi kungwara kuti munhu umwe nomwe paanenge ari anenge aitawo nesecho ine matombo mukati. Vakomana vaya vanoda kurohwa plus nyoka yemabhunu iwewe mfesi kana struggle ikabudirira mapurisa anombomira kupiwa mari. Mapurisa musagara mavapa ma 1500 amunopa vamwe mauyu ma civil servants. Don't give them. Vambosafa vachifora ma 200 iwawo vakuzoziva kuti mangwana kana tikati tiri kurwadziwa varwadziwe. Iko zvine disimisi zvavaka zvima $50 zvavakatopiwa ine breakfast yavari kupiwa miso yatova mudenga kudai sechinguruve chiri kutiza shumba vachiti vachimisa miso mudenga yokumisira ka $50 kako nechiuyu nezvimatsvimbo zvavakapiwa izvozvo netiyo yavanomwa kupata kwakadaro ikoko. Vanokandira vanhu matiyegasi vachitomanya nemota kutoshaina nemota dzinobvururudza mvura ino munyu inova vanhu vachidisturba vanhu kuti vaungane vaiti vakaita zviri lolo vakaita usimbe vanorohwa nani unoza mapurisa. So mapurisa akaita sei? Iheti dziya here dzinovavhiringidza musoro kuti kana wangoipfeka chete ratova dununu. Why are they matununu so? Ngatiite strategy vakomana, ngatorai manumbers evanhu vamunosarudza. Each point inofana kuva nomunhu wamunokomunicata naye direct so that kana zvatinoita kuronga mastrategy atinoita kuronga tikaona kuti apa zvaipa apa chaiti zvatataronga zviya zvichaiti that person ndiyo wamunongobata mobva matomutaurira kuti iko zvine zviitoudza vanhu kuti nzira iyi haichafambiki ngatifambe nepapa nokuti zvokuzivisa pasocial media zvanga zvichiita makuseni vachidaidzira iko zvinezvi uyai aiwa hazvisi kubuda hazvisi kutombobuda zviya. Ngatiite izvozvo izvo tiite mumwe nomumwe manhamba ipai vanhu manhamba vakomana. Nyoka yemabhunu kandai manhamba enyu tichiaona pazvivhitivhiti apa tine dzimwe information idzi dzakatoreba kudarika zvamuri kufungidzira dzakatoreba refu zvokuti vakomana vaya vane vachitaurira vezvivhitivhiti avanenge vaitova panze nichanzoona kuti munhu ari kunyepa. Saka tichida kuti tizozivisana kuti aiwa iko zvinezvi pamira pakadai chinhu chakamira chakadai then zvinezvi zvichiita zvakanaka. I don't know kuti vakomana vemadroni vanga vachikomunicata nani kuti vakaona kuti mapurisa ari papa vanga vachiudzani because zvinezvi zvoenda kuti pasocial media. That's not a good strategy. Bye bye.